Inini ndinonzi Eva Magunda. Ndiri mushandi weHalo Trust. Ndiri D minor. Inini ndine makore 33 years. Ndakashandira Halo zvemakore matatu. 3 years. Ndisati ndauya kuHalo. Ndaiita zvekurima. Ndakambosiya zvekurima ndakaita housemaid. Ndokuchisiya zvehousemaid ndokuchuya kuHalo. Ndiri maid ndaishandira ndiri kuHarare kuWaterfalls. Inini ndakashandira kure nemhuri yangu. Inini ndakashandira kure nemhuri yangu. Ndaiwaona kamwe chete pagore. Ichokwari panapa ndopandakakurira. Pandakauya ndichibva kuHarare kubasa. Ndopandakasvika ndichiudzwa nezveHalo Trust. Ndokubva ndachiona kuti kwandiri kunenge kutotamba nenguva pane kuti nditoya kuHalo Trust. Kubva ndatanga kuchishanda Halo Trust. Hama dzangu dzaive nekutya kuti ini ndiende kunoshanda kuzvimambaira. Asi inini nekuonawo upenyu hwangu kuti ndigare zvasingaiti. Saka iko zvinozvo kutofarawo nekuti inini ndakushanda muzvimambaira macho handisati ndasangana hangu nedambudziko. Mari yangu yandiri kushanda muHalo yandibatsira kuti ndawakawo imba yangu. Nekutengawo mudziyo yandandisina ndaishuvira muupenyu. But ndiri kushuvira kuti dai yawedzera kudarika pairi. Ndisati ndawaka imba ndaitogara mumba mevabereki. Zvokuti ndandikangowakirwawo kamba kanguwo pasaidi. Saka ndazopinda kuHalo ndokuchisuduruka pano vabereki ndokuchuya kunogara pangu ndega pana. Ichokwadi pane vari kubatsirika. Ndinotiwo kana ndawanawo mari yandienda wana iye. Panapa ndakatokumbira vabereki kuti ndiwaneku aisi pangu. Panapa nepandoda kuvaka toilet pazasi apa. Ndakwanisa kuvaka nekutenga mbudzi. Ndine mbudzi 8. Pandainzwa nezvezvimambaira ndaitya. Asi nekuona upenyu hwandairarama. Ndakazvisa paushingi kuti ndinofanira kushanda basa iro. Zvandakanzwa pandakabata maini yangu yekutanga. Ndaitya zvakanyanya. Asi pandakangoibata chete, kakutya kaika kabva kapera. Ndinofungidzira kuti zvandabata iko zvino zvinogona kusvika mu 150 or 200. Ndiri kunzwa kufara parizvino.